Father, we thank you. Father, we worship you. We glorify your name. We give you praise. We give you honor. Makanaka makatendeka makanaka makarama mlerudo nanyasha na ukweli. Yari kudzitara mirongo na matko baba rubatwe na ucheno nokuti makatendeka. Mucheno anotida anotipa upenyu chekudya nechekupfeka anotibvira mukati memigogoma tinofamba dzinongova nyasha nerudo rwenyu baba. Takupa imbiri nekuremekedza mangwanani ano nokuti makanaka. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, everlasting Father. Thank you, heavenly Father. Thank you, very God of Israel. Uchenyewa kanaka wakatendeka wakarurama wamasibosa nobulana tida baba. Bili na rikuzo nekonga nyasha nekubata kwenye kukuru kumushamisa. Alfa na omega wekutanga nekujisira wanyasha negona netida baba. Gari kuzi goriwongo sitaregiri na matu rubatko na uchene mangana nakote makanaka nekote makatendeka. Nekote makarurama nekote munengasha mbili nerikuzo nekonga nekuda kwenasha sing. We bless your name, we worship you, we magnify your name, we give you praise and honor in Jesus' mighty name I pray, amen and amen. A blessed morning to you, Evangelist Gatawa. May the good Lord bless you over there in Kuwait. Mwariwaki Pirenya Shajikuru, you're welcome. Thank you so much for tuning in. Keith Kondo, how are you doing, my brother? I hope I find you well. God bless you, God bless you, God bless you. Thank you so much for tuning in. Father, I pray over the viewers. Rangarira ivana venyu mo. Wachengete munyasha nerudo rwenyu. Mumazuva ezororo rakadai in this festive season, we pray for protection. We pray for your hand of favor upon their lives, upon their families. Mumazuva baba ezororo rakadai. Wakaipa uchichaka ropa. Dinotaura ropa ra Kristo pamusoro peupenyu vana venyu. The blood that speaks better things than the blood of Abel. Protection, protection, and protection. Kubva kutsaona mu. Kubva muzvizhinji zvinokuwadza nekuvandira vana venyu mukati mezororo rakadai. Ngavachengetwe munyasha. Ngavarwirwe, ngavagoneswe. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. May the good Lord protect you over this festive season. May his blessing and his covering be upon your lives in the mighty name of Jesus. Ropa ra Kristu rikufukidzei. Mweya yese inoda ropa mukati mezororo. Ndinotaura kunjengeswa kubva kutsaona. I decree and I declare life and life in abundance. Protection, blessing and favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Those who are traveling, journey mercies. Nyasha dzerwendo pamunofamba. Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Amufumo wanga Victor Banda muri bwanji zigenda bwino.
Paribwanji pa au batona pa mulungu akudariseni kwambiri. Chauta kusungeni. Thank you so much for tuning in. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ana hama dzangu, ndinovimba ndakuwa naye muri munyasha nemurugariro waMwari. I hope I find you well. May the good Lord protect you. May the good Lord bless you. Our scripture reading this morning is coming from the book of Deuteronomy 2. Deuteronomy 2 from verse 1. Deuteronomy 2 from verse 1 to 4. Mkoma Brian Mafua, a blessed morning to you. God bless you. God bless you. Thank you so much for tuning in. My Roshlan, a blessed morning to you. Mariwakitrinya Shamadzangu. Linda Makaka, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Our scripture reading today is coming from the book of Deuteronomy 2 from verse 1 up to 4. God bless you. God bless you. All right, share with you. God bless you. God bless you. Good morning. Good morning. God bless you. God bless you. Bye bye. Those are shit. I bless the Lord for this wonderful boy. Deuteronomy chapter 2 from verse 1 up to 4, and I'll read. Then we turned back and set out towards the desert along the route to the Red Sea, as the Lord directed me. For a long time we made our way around the hill country of Seir. Then the Lord said to me, "You have made your way around this hill country long enough. Now turn north. Give the people the orders." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yandri kubata nasi ine chekuita nemweya wekudzungaira kana kuti mweya wekutenderera. Ndikatanga ndatsanangura chinhu ichi. Kutenderera kufamba. Kutenderera movement. Asi nyaya iripo ndeyekuti hakuna kwaunenge uchienda asi uchifamba. Mai Murgira Nyamunda, it's been a long time. Thank you so much for tuning in. God bless you. Mind Dawana, you're welcome. God bless you. Kunonzi kutenderera kufamba movement. Kutenderera kuchine ine direction. Kutenderera kuchine ine pace. But inawe kuti unenge uri panzvimbo imwe chete. Hakuna kwawa kuenda asa hauna kugara. Hakuna kwauri kusvika asa hauna kugara. Mweya wekudzungaira, mweya wekutenderera. Pane nguva yekuti wakaipa will keep you busy while least doing nothing. Unenge munhu akagara pa chair inonzi rocking chair. Hauna kwa unenge uchienda. You are at the same place, but you'll be losing energy. Vanhu vari kutenderera vane effort yavari kutoisa mukufamba movement yavari kuita, but they are not going anywhere. So wakaipa unenge uchida kubata pfungwa nenjere dzevanhu kuti at least you are doing something. Ndau yakuzodena mwe munhu mangwanani ano ndau yozokupa mweya wenharo. Life haifaniri kuramba iri circles iwayo. You must get somewhere. You must move towards a certain direction to your destiny. Kutenderera kufamba. Kutenderera hakusi kugara. Kutenderera hakusi kumira. Asi hapana kwa unenge uchienda. Israeli chimwe chakaipa delay
kuti vanzi vakaita makore akawanda vari murenje, vane mazuva avakaita merry-go-round. Then the Lord turned back to me. Then we turned back and set out towards the desert along the route to the Red Sea, as the Lord directed. For a long time we made our way around the hill country of Seir. Then the Lord said to me, you have made your way around this hill country long enough. Mweya wekutenderera, mweya unogona kubata njere dzemunhu kuti afungidzire kuti pane kwaari kuenda kana kuti ane zvaari kuita. Hongu pane zviri kuitika, but not for your good or for your better. Nekuda kwekuti wasimuka kubva kuEgypt kuti uende kuKenani, but vakasvika pane imwe nzvimbo yavakakutanga kutenderera. Mwari ndokubva vapa shoko kuti matenderera chikomo chino kwenguva refu, you need to take a move. Vanhu vari kutenderera, they are already moving, but they are not going towards their destiny. Havasi panzvimbo 1 sevanhu vakamira, but vari panzvimbo 1 sevanhu vari kufamba. That spirit or that demon or that attack in life inosangwanikwa nayo yekuti you will be comforted. Unosvika paunokanganwa nekuluza focus yekuti Mwari wakavamba rwendo kuti tiende somewhere. Unosvika paunotenderera nekuva panzvimbo yaunonzwa kuti I'm not in Egypt, also I'm not yet in Canaan. I am moving, but not towards my goal, but just around the hill. Kune zvikomo muupenyu, kune macircles arimo ekuti gore rimwe nerimwe uri kuripita the same thing in a different way. You are repeating the same thing in a different way. Uri kuita chinhu chimwe chete nenzira dzaidangoti siyanei, but ukazocheka the result, pawanga uri ndo pauri. Pawanga uri last year ndo pauri this year. Chachinja ichipapo igore chete kuti tapinda mune rimwe gore, tabuda mune rimwe gore. But the lifestyle, achievement, whatever I desire, you are just around that hill country. You are just around that hill country. And the devil angachi whisper maori kuti at least there is movement. Kune ma statements atina umupenyu atinogona kuzisimbisa kuti so long life. Chikuru kufema. Chero ndichirarama. Kureva kuti unenge waluza understanding kana focus yekuziva ndiri kuramirei, ndiri kuendepi, ndiri kuitei, ndinofanirwa kunge ndaakupi. Vanotaura vanoti munhu anoseta ma goals, munhu anozvipa a challenge or motivation in life make kuti I need to get there. So munhu akasaseta ma goals, paari papo itori goal. Munhu akasataura kwaari kuenda kana akasaziva kwaari kuenda, paari ipapo atosvika ndo paari kuenda. Munhu akasaziva direction yaanofanirwa kuenda, paari ipapo right direction kwaari. Isu sevana vaMwari tinofamba nekutenda, uye tinoziva kuti Mwari wedu kana wavamba chinhu haachisiye panzira, chinoda kuzadzikiswa nekusvika kwachinofanirwa kusvika. Tinofanirwa kumova, kwete a movement yekutenderera, but a movement yekuita famba towards the destiny kwatinofanirwa kuenda, kwatinofanirwa kusvika. Hongu handisisiri kuEgypt, but as long ndisati ndasvika pedyo neKenani, ndisati ndasvika muKenani, I need to move towards my destiny. Mweya wekutenderera, mweya wakungoripita the same thing in a different way. Mazwi anofunga anogona kunetsa kugamuchira kuti how can you do the same thing
in a different way. Wafana nemunhu ane chibage akanga maputi, aneta ukanga maputi obika mangai, aneta kubika mangai ogaya chibage chiwa hupfu obika sadza. Uchiri pa starch in terms of diet, uchiri pa ma carbohydrates in terms of diet, pa ma nutrients, in a different way. There was a day shamari yangu yatenga maputi, inoda kubva ndatenga mazepinex, but ndaverenga bepa remazepinex ndakaona rakanyorwa panonyorwa ma ingredients kuti econ is the same thing, but econ yavaita in a different way, yekuti vane ma colors avaisa, vane zvavangoisa to add, but the main thing econ. Ari kudya maputi neari kudya mazepi vari kudya the same thing, vari kudya chibage chakaputitswa chikagadzirwa in a different way, but you are all under the same bracket yema carbohydrates. So you can do the same thing in a different way. Then the devil will whisper to you with at least you are doing something different. Kutenderera akusi kumira, asi kutenderera hakuna kwauri kuenda. Uri kuramba uri panzvimbo imwe chete usina kumira but uchifamba, doing the same thing in a different way. Munhu akagara pachair nemunhu akagara pa rocking chair hakuna kwavari kuenda, but somebody anofila as if pane zviri kuitika, pane kuri kuendwa, there is movement iripo, pane kusheka kuripo, but the truth of the matter, they are still in the same office. Ari pa rocking chair neakagara pa ordinary chair, they are not going anywhere. But pane mumwe there is a movement, but haina ma results. The devil anogona kuataka vanhu to an extent yekuti vanhu vanobatwa njere kuti at least I'm moving, I'm doing something, but ukanyatsoongorora hauna chawati waachiva, wangoita zvinhu zviri mubracket rinongova ordinary, hakuna kwawati waenda, hakuna chawati waita, but unonzwa mauri sekunge une something chawaita chiri better or chiri different from others. Tikaenda kumutambo wakafanana nebhora, mukatamba bhora imwe timu ikarova short, striker ikarova short rikanorova goal post kana kuti bar, nemunhu arova bhora rikanobuda kunzoko iri throw in, pane anogona kubatwa ruoko achinzi tough luck, well tried, neuya anogona kunzi you need to improve, but the end of the day no score for both of them. Hakuna trophy inopiwa munhu arova bar, nyangwe arova bar achinzi tough luck, you are doing better, uyu arova bhora rikanobuda ku throw in, vanhu vakamuti haana direction haagone, at the end of the day havana trophy or goal yavanowana. Doing the same thing in a different way, that's an attack. Kuti kuEgypt hamuko, kugara hamuna kugara, kufamba muri kufamba, but you are surrounding a hill of Seir. Svika Mwari vakati kuna Moses, vanhu ava vawinawo vatenderera chikomo ichi kwenguva refu. Tell them to move forward, not to move in circles or in rounds. Deuteronomy 2 from verse 1. You have surrounded this hill mountain for a long time. Instruct people to move forward. So I've seen this kind of attack or challenge in life iri common kuvazhinji, kusvika vava nekunzwisisa nekuziva kuti handifanirwa kunge ndiri pano,
ndagara pano kwenguva refu ende haisi pfungwa yaMwari. Israel has wandered in the hills for a long time. It's no longer about the enemy now. Hapana madhimoni mwechina iri kuvatevera. Ndizive kuti chakavapa kutenderera nzvimbo iyi kwenguva refu chii. You have surrounded this hill country of Sia for a long time. Tell people to move. Give them instruction. So pane nguva yekuti maybe unogona kutenderera chikomo cheupenyu hwako 5 years, 2 years, a year or some months, but mauri uchinzwa kuti I'm doing something, I'm going somewhere, but paunozocheuka wotarisa unongoona kuti pandaiva ndo pandaiva, pekuti unongoendawo kubasa wobhadhara mabills ako, uchida kutenga hembe nyowani wobhadhara school fees yevana. You are done. Pawaiva ndo pauchiri. Movement iripo but isakunyengera. Haisi movement yekuenda towards the destiny. Movement yekuti you are in circles. You are surrounding the hill country of life. Ndizvo kubva kare. Ndizvo kuti upenyu hwacho hauna imwe change. You can't complain uri pabasa unotambira mari zvinhu zvakakunakira, but kwaunofanirwa kuenda, chaunofanirwa kuita, chaunofanirwa kubata nekuachiva achipo, chiripo kuripita life ya 2015, ya 2017, ya 2018, ya 29. That lifestyle is still the same. Nekuti inzwaka pane nguva yekuti waafoda kuhaya kana kuti kukwereta mota ukadhiraivha uchienda kwaunoenda maybe kuholiday nehama dzako, unoona hama nekudini nekudini. At the end of the day hauna motikari yawakatenga. Last year but one wakauya kumusha uchida kuona hama dzako nebhasi. This year wamanager kuhaya mota, but at the end of the day you are still in the same place. You don't own a car. But mauru unonzwa kuti I've done something better, chekuti people notice kuti at least an improvement nekudini. Kuroja 2 rooms, kunoroja 8 rooms or full house. At the end of the day, uri mu bracket nemunhu asina pekugara panonzi pake. Repeating the same lifestyle in a different way. Ndati wafanana nemunhu ari kuti nhasi handidi sadza, ndoda kukanga mandiri. Chibage chawakudya in a different way. Uri munhu ari kuti nhasi handidi mandiri, ndoda mangai kuti mutakura. Uri munhu ari kudya chibage in a different way. Pandiri kugara pasi kuita ndoda kutotsvaga pane a 3 bedroom. As long uchienda paunonoroja pakanaka, a better house, a bigger house. At the end of the year ukazvitarisa uchaona kuti you are not moving towards kuva nepanonzi pako, but uri kuimprove uri muma circles echikomo chinonzi kuroja. I don't know if I'm talking to somebody. So painful. But unonzwa kuti wakaipa akabata njere dzako, anokuratidza the movement iri kuitika. These people vanga vasina kugara. Asi Mwari unopa shoko rekuti vana vari kutenderera chikomo ichi, vatenderera chikomo ichi. Pane chikomo chaunotsona kuti life yangu iri kutenderera pachikomo chinonzi kushaya pekugara.
kushaya panonzi pangu. Life yangu iri kutenderera pachikomo chemapromises, pasina chinhu chiri kuiva fulfilled, especially murelationship. Uyu wasiyana naye, wawana mumwe ari kupromisa. A promise inogona kukukeepa busy, but ikasava fulfilled inova disappointment, inorwadza kwazvo muupenyu. Chakapa Mwari kuti ataure kumuranda wake kuti tell people to move, vatendera chikomo kwenguva refu. Vanhu vanga va excited nekutenderera kwavari kuita. Why? Nokuti pachavo vari kuti hatina kugara. We are doing something. But is that something the real thing you are supposed to be doing? Nokuti pamapfuura napo, muri kupfuura napo futi. Hapana chitsva chamakuona. Kana munhu achitenderera, paapfuura napo ndo paanodzoka napo, ndo paanodzoka napo, ndo paanodzoka napo, zvekuti unopedzisira akuziva nzira iyoyo. And I know kuti zvinobowa to be in the same place for a long time. Zvinobowa. Vanhu vatenderera chikomo ichi kwenguva refu. They are meant kuti vasvike muKenani vaite take over Kenani. But handizive chaiva varaidza pachikomo ichochi ichi. Handizive chaivaitira zvakanaka to an extent yekuti vakanzwa kuti tikaramba tichingotenderera panapa, it's okay. But I've seen kuti it's an attack in real life. Yekuti the devil will keep you busy while at least you are not going anywhere, or doing something new or better or something different. But uchingonzwa sekunge pane zviri kuitika. Why? Because kufamba muchitenderera hakusi kugara, but kune results akafanana nevanhu vakagara. Sandapamenzanisa wokuhaya motikari. The last time wakatravela nemabhazi, this time wahaya mota and wakumbira mota yefriend. Kwauri zvinoika improvement pamafambiro, but in general term you don't have your own. So munamato wangu nemunamato wako muzuva ranhasi ndokuti Mwari, rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera muenvironment inonzi kuroja. Rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera pachikomo chinonzi kusawanikwa. Mapromises nezvese zvingataurwa, it's not enough. I need a breakthrough now. I need to move towards the real goal and the real destiny. Mwari, bvisai tsoka dzangu mukuramba ndichitenderera muzvinhu zvinogona kunditandadza kundivaraidza, but pasina kwandiri kuenda. Ndatenderera pachikomo chemarelationships. Achindinakidza, achindifadza, aine mapromises, but chiri tangible at the end of the year, at the end of the day, hapana. Ndagara panondinakidza, panoita zvakanaka kwandiri, but at the end of the day handina kugara panonzi pangu. Mwari vatibatsire, Mwari vatirwire, Mwari vatigonese. Zvikomo zvatatenderera muupenyu zvakawanda. Kune chikomo cheutano chekuti munhu unotenderera munana chiremba, vane mukurumbira, vanogona, vanodii. But chauri kunyanyoda iwewe healing, not to be kuva munhu womuzvipatara nguva dzose, but munhu ane divine health inobva kuna Jehovha. Ndinotenda muna Jehovha Rafa, Mwari unoporesa, asi ndinotenda muna Jehovha unochengetedzawo zvakare munhu wake kubva pakurwara, kubva pamatambudziko emunyika. Nyasha dzekuporeswa dziriko zvenyasha dzekuti unokomberedzwa neruzhowa rwaJehovha,
to an extent yekuti kuramba uchitenderera muzvipatara zvichiita sekunge zviri kuimprova, zviri kuita nani, but that's not your portion in the name of Jesus. I pray for divine health upon your life in the mighty name of Jesus. Ndataura nyasha, ndataura utano, ndataura blessing, ndataura favor. Mweya wekutenderera muzvipatara, mweya wekutenderera mumabasa, wava pano. Ndiri kutaura nyasha dzekuti umove towards your destiny. May the blessing of the Lord reach you. Mweya wekutenderera, mweya unoita sekunge pane improvement iripo, nokuti munhu ari kutenderera asi munhu akagara. Chokwadi chekuti akagara anofanana neari kutenderera, nokuti havana kwavari kuenda. Tarisa upenyu hwako, upenyu hwemhuri yako, tarisa mabasa aunobata, tarisa relationship yako, tarisa mapromises ari muupenyu hwako, ugotarisa chabuda nechabatika muupenyu. Ndaakuda kumutsa nharo mauri kuti baba, ndichada kuramba ndiri panzvimbo ino. Hongu handisi kuIjipita, asi nzvimbo ino chandinoziva haisi Kenani. Mune kwamakandibvisa, mune kwamuri kundiendesa. Pandiriko zvino handipo pamakati ndive. Ndaakuda nyasha dzinondipa energy, simba rekubva in this environment. Yasamandele boshiketa labo sataka. Mauka tabarisa liande kedele boshiaka kariga dayaso. Menta bayande rekedele boshaliga basaya. Manto baliga daya kundara boshiakata. Yesa maeketa kariga diasa konta la bosha. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, faithful one of Israel. Rondai tsoka dzemumwe mumwe mwari. Tifambe, tigone kuenda kwamunoda kuti tiende. Tishike kwamunoda kuti tishike. Tibate zvamunoda kuti tibate. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. People of God, may the good Lord bless you. Mwari werugare vakuwanirei nyasha. Mwari wenyasha vakuchengetei, vakurwirei. Sorry for interruption nekuda kwechimukomana ichi. Mfana iwe tamushi. Mwari wekudenga vakuwanirei nyasha, Mwari vakurwirei. Ndarayira mweya wekutenderera uregere kubata mukati metsoka dzenyu. Shoko raMwari rinoti, thy word is a lamp unto my feet. Tungamirirwa naMwari neshoko rake kuti ugone kufamba. Uregere kutenderera, asi uchibva mumweya wekutenderera, to reach your destiny in the name of Jesus. Sister Brenda Nevera kwakadiko kuBotswana, may the good Lord bless you. My Roshland, may the good Lord bless you. Happiness Kanofema pakadiko pa Deben, I hope I find you. God bless you. Keith Kondo Mbima Esera, God bless you. My Nyamunda na Nyamurugira kwakadiko ku Australia, I hope I find you. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. My Mukwena Muguti, may the good Lord bless you. Sister Shami Sojek, Sylvia Dumbu, may the good Lord protect you. Lee Shome, Miss Holloway, may the good Lord bless you. Baba Gideon Mutandwa, Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Sister Barbara Kureva, may the good Lord bless you. Thank you so much. Mwari wakuitire nyasha amadzangu, Mwari wakuchengete, Mwari wakugonese, Mwari wakurwirei. Mfumo wanga Afiki Dennis, may the good Lord bless you. Blapimbas, Mulungu akudariseni kwambiri zikomo. God bless you, people of God. Nyashadzi ones, we might see, may the good Lord bless you. My brother Gray Piri, may the good Lord bless you. Napoleon Mate, Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonese. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing, and your hand of protection upon their lives, upon their families. Ndarayira mweya wekudzungaira, ndarayira mweya wekutenderera. Ndataura Baba, tsoka dzavo dzirondei, dzinange kwavanofanirwa kunanga. Relationship yake ngaisvike kwainofanirwa kusvika.
basa rake ngarimupe kuachiva zvaanofanirwa kuachiva. Mweya wekutenderera, mweya wekudzungaira, ndaurayira nezita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God when man does not know what to do, quando o homem não sabe o que fazer, it seems as if God is limited. fica parece Deus é que é limitado. But the truth is the power of God, Mas a verdade é que o poder de Deus, the love of God, o amor de Deus, is not limited. não é limitado. So where is the challenge? Onde é que está o desafio? Somebody was praying Alguém estava a orar, and was crying. estava a chorar. Things are not happening very well. Things are As not happening. coisas não aconteciam bem. And it's just thinking that is there God in heaven? Estava a dizer, será que tem algum Deus lá no céu? I've come to give you this revelation. Eu vim para vos dar essa revelação. Let me say this way. Deixa eu dizer assim. Challenges are there. Desafios estão lá. Challenges are real. Desafios são reais. But God has a way for us to overcome. Deus tem uma maneira de nos ajudar a He's so libertar. mighty and powerful. Ele é poderoso. But people need to know Mas o povo ou as pessoas precisam saber what to do. o que fazer. There are things that God will do for you, Tem coisas que Deus vai fazer para você, but there are things that man is supposed to do. mas tem coisas que os homens devem fazer por você. So if man does not know what to do, Mas se o homem não saber o que fazer, he blocks the ability of God to do things in his life. ele bloqueia. There are people in life wawaudza kunaka, wawaudza kugona, wawaudza rudo rwa Mwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukawaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Zvikuru sei your own people, your own family. Ambuya vako, amwene wako ngavazive kunaka kwaMwari. Kwete nemashoko bedzi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there anotodawo Mwari nekunamata Mwari, but pane zvikonzero zviri muphysical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. But arikunza victory ana pfumo rasho akabata chimbo, and the chimbo has kuisumudza against the enemy. He is raising the rod unto the Lord
kureva kuti ari kutipa picture yekuti when you worship God you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari you empower the devil. Satani haana simba but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako.